Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Kana uri panguva yakaoma unogona kuti Mwari handisi kuda izvi, handisi kunzwa mushe, asi ndichapembera zvakadaro nokuti ndinoziva kuti ndichawana chimwe chinhu kubva mazviri. Ndine chandichawana mazviri. Ndichava munhu mukuru. Ndichakuzivai zviri nani kana izvi zvapera kupfuura maziviro andakakuitai tichatanga. Ndiri kukukurudzirai kutaura muchishevedzera mashoko aya, kuti muti zvandisi kuzvinzwa mushe zvinorwadza Mwari. Uye chokwadi mukuve kwangu handingatombode kuve pano, asi ndinoziva kuti mune urongwa, uye muchashanda chinhu chakanaka mandiri. Uye kana nguva yakanaka muchashandura mamiriro ezvinhu. Ndinogona kukwanisa kuti mutange kudaro here, kutaura zvimwe zvinhu muchishevedzera. Uye pamunotaura, pamunoshevedzera, nemwero unodikanwa naMwari, zvichachinja zvamunonzwa nepfungwa dzenyu. Kana kuti unogona kugara ipapo wotevera manzwiro ako nemafungiro awada, endai pana 1 Petro 3. Asi kana muchitambudzika nekuda kwekururama, imi makaropafadzwa. Kufara nekunzwirwa godo. Musatye kana kutyiswa kana kukanganiswa nevekune rimwe divi. Kunyangwe mukaita zvamunofanira kuita, motambura pamusaka pazvo. Manje munoziva, musoro wangu unobva warerekera. Pane sina kumira mushe. Ndikaita chakanaka ndowana chakanaka, ndikaita chakanaka ndokomborerwa. Iye ari kuti wakakomborerwa, asi wakakomborerwa nedanho rakadzika. Ndinofunga chinhu chakanyanyonaka chinogona kuitika muupenyu hwedu. Ndakataurira Devhu zvinhu izvi pavhiki rakapfuura. Chinhu chose chikuru chatinogona kudzidziswa naMwari, kuramba tichifara kana zvinhu zvikasaenda mafungiro edu. Muna Mateo 5 tine maridzo hombe yatakaitirwa naJesu, inonzi maridzo epagomo kana kuti Beatitudes. Richiperengwa BEATITUDES, asi ndinofarira kuriti Beatitudes/attitudes. Zvino maitiro atinofanira kuve nawo. Kana tichida kuva nemufaro, Mwari wavanoti tinofanirwa kuve nawo. Saka ngatitarisei pana Mateo 5 kyoka chinguva. Vakaropafadzwa. MuBhaibheri rakareruswa zvinotiudza zvazvinoreva. Kukomborerwa, ndikati Mwari akukomborera ndizvo zvazvinoreva. Kufarira nekuitirwa shanje. Kubudirira mumweya nemufaro nekuzadzikiswa. Zadzikisa, ndinofarira kuzadzikiswa mhani. Munyasha dzaMwari neruponiso, kunyangwe nemamiriro ako ekunze. Zvinofadza sei izvi. Ngatitarisei zvekare, komborerwa. Ndikati Mwari akukomborera ndizvo zvazvinoreva. Da kuti ufare, uve nemufaro wekuti unotanga kuitirwa shanje. Uye ndinoda kuti ubudirire mumweya. Uri kuona handisi kutaura nekunogara mari yangu. Ndikutaura nezveupenyu, mufaro nekuzadzikiswa munyasha neruponiso rwaMwari. Zvisinei nezviri kuitika mupenyu hwako. Ndikutaurirai zvemuchivande, tinopedza nguva yakawanda tichinamata minamato Mwari asina basa nayo. Ndinofunga tinotaura naye zvakafurikidzana nenyaya yezvinhu, nezvese zvatinoda, nevanhu vanofanira kuchinja kuti isu tifare, nekukwidza miripo yedu nemba hombe nemotikari nyowani, kuroorwa kana kubuda mumichato kana chero zvazvo zvazvingave. Asi ndoda kudzidzisai kuti mutange kunamata zvakati siyanei. Simuka mazuva ose uchiti munoziva Mwari senge munhu wese ndinovimba kuti zvinhu zvichandifambira, asi zvikasaita ndiri kunamata izvozvi kuti ndirambe ndakasimba, ndirambe ndiine mufaro wandine ndinawo kana zvinhu zvichindifambira. Wakambozvifunga here kuti ugare wanamata kana zvinhu zvako zvichikufambira? Ndakazvinamatira zvine zuro uye ndinozvinamatira
nguva nenguva. Tinoda zvatinoda uye hapana chakaipa. Ipapo tiri vanhu venyama, nguva zhinji Mwari anotipa zvatinoda. Zvatinoziva kubva muraramo kuti misi yose haifambe mafambiro atinoda kuti ifambe. Tine nyaya dzisingabvumike hobho dzekumahotera patinofamba nekereke. Umwe anogona kufunga kuti makore andaita basa iri nemahotera andagara, kuti pamwe ndinogona kuitirwa katsigiro kadiki kuna Mwari. Munondinzwa here? Uye ndinogona kupinda mahotera. Kuna zvinhu zvose zvinoshanda. Asi aiwa, muno chaimo muAlbany. Tikapinda muhotera yedu nechina, pandinopinda mudhorobha nechina, ndinoda kuverenga ndogadza zvandichaita musi wechina. Vanhu vakatsvara mumba imomo vakasiya zvinovhara mahwindo zvakavhurika uye zuva richiita kupinda mumba imomo. Apa kuri kupisa zvekuti mhepo yefeni hapana zvairi kuita, saka ndaisakwanisa kurara. Saka ndakavhura mvura musingi yemukicheni, chivharo chacho chikasara maoko angu. Singi yemumba yekurara yakamira, ukavhura mvura imomo unofanira kuzoivhara kuti isabuda, uye waifanira kuimirira kuti isarasike kuti uvhure imwe mvura. Manhere musi wechina 12:30 dzeusiku, pane munhu akazama kupinda murumu medu. Aiva murume anga atumwa kunotora mahenga mumarumu anga asina vanhu. Saka tanga takakiya suo. Paakazama kurivhura akaita ruzha, uye Dave akasvetuka akati, unofunga kuti uri kuitei? Uri kuda kupindire mumba munomu? Ndiwe ani? Uri kudei? Murume wacho akati, ndafunga kuti hamuna munhu. Panguva iyoyo takamuka manje tese tava kungoti tinowanzokumbira kuti tisaisirwa runhare kumarumu kwedu. Ndinovimba munonzwisa ipapo nekuti hapana anoziva kuti ndiani angade undifonera, uye vangade undifonera kangani vasingazive kuti ini ndikuda kuzorora nekudzidza. Ndakazorara musi wechishanu, ndangoti kotsirei, runhare rukatanga kurira. Uye nezuro patakaenda kumba kubva kumutsangano, waifara dai wakationa, ungadai wakada kutora mufananidzo. Izvi zvinoitika kwatiri handizive kuti kangani pazvinoitika. Vakatichinjira keycard apa chakwanisa kupinda matairara. Kunyange uchiri kuibhadharira haukwanise kupinda mukati. Saka vakaenda vakanotora mukomana Yave. Ainzi aive nekiyi inovhura kwese, asi kana yake haina kana kutombovhura. Saka ndozvavepo ini, Dave nemubatsiri wangu tichitandarira hedu munzira dzehotera, takagara pasi. Tabva pano taita musangano wakanaka, vanhu vese vachitiomberera nekupemberera. Ndinofunga kuti maitiro aMwari ekundizivisa kuti nditondere kuti ndini ani uye ndakabvepi. Kungoti ngogara hako pasi ipapo pakasviba, uve nemwoyo murefu, uite sezvaunoudza vanhu vese kuti vaite mukereke. Handei naro. Munoziva kuti Bhaibheri rinowanzoti kana zvinhu zvakadaro zvichinge zvakuitika, ndikakwanisa kuramba ndiri zvandiri, ndinenge ndakakomborerwa. Zvinowanzoitika. Kana uchikwanisa kudaro, maitiro ako ava ekuparidza shoko kuna Satani. Uri muruzi, zvekare hamuna kundinzwa. Vakakomborerwa varombo pamweya avo vanozvininipisa muzviito. Vakora upafadzo avo vanoti kana vachichema vanoramba vaine tariro nekuti vakanyaradzwa. Vakakomborerwa vanyoro, vane unhu hwekugutsikana, munhu anenge asiri unyoro anodada nekuzvikudza, uye vanofunga kuti vanofanira kuwana pakuru kupfuura vamwe.
asi munhu munyoro anopa kutenda kunyange pachinhu chese chaanoitirwa naMwari kana munhu wese. Vakakomborerwa avo vane nzara yezvakanaka, vane maitiro ehunyanzvi, vanogara vachida kuita zvakanaka. Vakakomborerwa vane tsitsi, vane unhu hweruregerero. Musazvityire, neniwo ndinoresva pakawanda. Vakakomborerwa vane mwoyo yakachena, nekuti vachaona Mwari. Vakakomborerwa vane runyararo, vakakomborerwa vanoshandira kubatana mavari nevamwe vanhu, uye vakakomborerwa vanotambudzirwa kuita zvakanaka, vanochengeta unhu hweunyanzvi nyange zvikadhura sei. Vamwe vanhu vanoisa ziso ravo paunyanzvi kusvika zvarwadza, uye pazvinongorwadza havachada kuva nyanzvi. Tinoona chikwata chevanhu chemutestamende rakare tinovati maIsraeri, nekuti vaibva kuIsraeri, uye vakazova vapambwa muIjipita. Vakaita makore akawanda vari muusungwa, vakachema kuna Mwari. Mwari akavapa mununuri wavo Mozisi. Apedzezvo akachimuita kuti aite makore 40 ari mugwenga, achimupa zvombo neruzivo. Vangani venyu vaive pano nezuro manheru? All right. Uye akazovabudisa muutapwa. Mwari akaita minana inoshamisa, akapatsanura gungwa dzvuku kudya kwavo kuti naya kubva mudenga makuseni oga oga, nemvura inobuda padombo nezvimwe. Asi Bhaibheri rinoti vakadzungaira nekudzungaira. Mugwenga kwemakore 40, vachizama kuita rwendo rwamazuva 11. Ndinofunga kuti vamwe venyu mune ukama nevamwe vevanhu ivavo. Ndinoziva kuti vaive hama dzangu dzepedyo, asi vaifunga kuti dambudziko ravo raiva vavengi, maHittites, maJebusites, maParasites neEsemasites. maAites, ndinongotese tinawo edu maAites, mabhose hasha maAites, vavakidzani vakaipa maAites. Chero zita raunovatumidza tose tinawo, uye tinopomera Satani mhosva nemamiriro ezvinhu, topomera nevamwe vanhu. Sezvandakataura mudzidzo yanezuro makuseni, yava nguva yekuisa rufaro rwedu mumaoko edu. Mira kupa umwe munhu basa rekuti akufadze. Kana uchida kufara, fara. Kana uchida kusuruvara, hapana munhu achakumisa. Ndaive nekaunhu kakaipa mumakore ekutanga pamuchato wedu, nekuti ndandakashungurudzwa zvikuru sasemwana. Ndaigara ndakangotsamwa ndisingavimbike nezvimwe zvinhu zvizhinji. Munoziva Dhavhi akazama semurume akanaka kuti andifadze, kana kuti ndiite ichi kana kuita icho. Makore 2-3 apfuura akazonditarisa rimwe zuva ndokuti, unoziva chii, ndaronga kuti haumbofa wakafara, saka ndaguma kuzama. Kana wava kuda kufara, nditaurire. Ndikutaurira chinhu chakavanzika. Vamwe venyu muri murudo nevanhu vamunofanira kuudza zvinhu izvozvo, nekuti manzwa nekuzvishungurudza kuti muvaite kuti vafare. Asi ivo vakazviudza kare kuti havasi kuzombofara. Asi iwe unenge usina upenyu hwako nenyaya yedambudziko ravo, uye mfaro wavo wakurongera mfaro wako. Saka unofanira kutora danho rekuti ini ndiri kuzofara, iwe ita zvaunoda. Amen. Zvichazovaita kuti vakutsamwira pekutanga, asi zvichangovachinja. Ndicho chimwe chezvinhu zvandakagonerwa naDhavhi, zvokuti ini ndisamutongere mufaro wake. Sei watora makore 40 kuita rondo rwemazuva 11? Vaisava vavengi vavo aive maitiro avo. Vaipomera Mozisi, vachipomera Mwari, vaikurumidza kuora mwoyo, vachikasira kusuruvara, vaisava nemwoyo murefu. Vaingofunga kuti varifanira kuwana kudarika zvavari kuwana. Vaisava nekuvonga, vaisava nekutenda. Munoziva tikaita chinhu chaicho, mukupera kwenguva tichawana mubayiro chaiwo. Ndinoshamiswa nevanhu vasingade kuita zvinhu chaizvo. Baba vaitira kaunhu kakaipa kune vanhu vakakomborerwa nokuti vakaita zvinhu chaizvo.
Ndakazoneta nevanhu vaingondiitira godo nekuda kweizvi neizvo neizvo nechimwe. Uye ndakazongotanga kungofunga kuti unoziva kuti chii? Usade chine umwe munhu kunze kwekuti wakazvipira kuita zvavakaita kuti vachiwane. Genesis ndima 4, Kaini naAbheri. Asi kuna Kaini, ngati tangirei pandima 3. Mushure menguva Kaini akaunza kuna Ishe chiripo chezvibereko zvevhu. Asi Abheri akaunza chizvarwa chekutanga chezvifudzwa, uye chaiva chakasimba chemafuta. Uye Mwari akanga akagamuchira ane ruremekedzo kuna Abheri nechipo chape, asi kuna Kaini haana kugamuchira kana ruremekedzo. Kaini akapira mabasa eruoko rwake, akapira mabasa ake, chinova chinhu Mwari chasingafari nacho. Asi Abheri akapira mwana wekutanga wemakwai ake. Handizive chikonzero chakaita kuti Mwari arambe chipo chaKaini, asi ndinoziva kuti paiva nekamitiro kaivepo. Asi kuna Kaini nechiripo chake ndima 5 haana kuchigamuchira, saka Kaini akatsamwa zvikuru. Aive akasuruvara chiso chakaunyana, akabva aita kaunhu kakaipa. Hazvinombouya kwaari kuti afunge kuti zvino Mwari vasina kufara nechipo changu. Chinyi chandiri kuresva chandinofanira kugadzirisa? Makadii? Kana zvinhu zvisiri kufamba muupenyu hwangu, chii chandinofanira kuita? Tinongogara tichiti imhosva yako, imhosva yako, imhosva yako, imhosva yako, imhosva yako. Kana mukanomba muri mudziso yangu muchaziva chokwadi. Jesu akati chokwadi chichakusunungura, asi hachisi chokwadi chemurume wako kana vana vako, vabereki vako kana vavakidzani vako. Chichakusunungura ichokwadi chaunoratidzwa naMwari maererano newe. Ndinoziva kuti vamwe vanhu vane matambudziko. Ndinoshanda nevanhu vakawanda vane matambudziko. Handisi kuti havasi kufanira kuchinja, asi hapana zvandingaita pamusoro pavo. Munhu wega wandine shuviro kuti ona kuti ashanduka ndini, kana ndikarega Mwari vandishandire, kana vamwe vanhu ndikavanamatira ndigovimba muna Mwari kuti vashande. Ehoi ndima 6 pamwe Mwari anogona kuda kutaura izvi kwamuri kana kune avo vari kuona paTV. Uye Mwari akati kuna Kaini, wakatsamweiko? Sei chiso chako chakaunyana, wakasuruvara, usiri kufara? Kana ukaita zvakanaka haugamuchirwe here? Asi ukasaita zvakanaka, chivi chinokuwandira pamusuwo wako, chinoda kukubata. Ini ndinofarira chikamu ichi. Unofanira kuchikunda. Unofanira kuchikunda. Usapomere munhu wese, usapomere Mwari, usapomere Satani. Ukaita zvakanaka unokomborerwa, ukasaita zvakanaka chivi chakakuvandira pamusuwo. Iwe unofanira kuchikunda. Mhando yakanakisa, mhando iri nyore yakanakisa, kuti uzvichengetedze pakati pekuda kwaMwari, kungoti ugare une zviito zvakanaka. Ndayapi maitiro akakosha? Ndinofunga kuti zvimwe zvezvinhu zvakakosha kuva nemaitiro ane ngoni. Gara uchiziva kuti wakaresva pakawanda, saka vamwe vanhu vakaresva haufaniri kuva wakaoma neutsinye nekusimbirira pamitemo nekuomarara. Chinhu chakanaka fani chaunogona kutaurira kumunhu, kunze kwekunge iri nyaya yekuti unofanira kugadzirisa chimwe chinhu chakanyanyokosha kutaura kuti hazvina basa, ini ndinokanganisawo. Munoziva ndakadzidza kuita zvose zvinoda kuitwa. Kana vanhu vakanganisa, ndinowanzo dzokera kwavari ndoita zvose zvandinokwanisa. Nyangwe vakakumbira ruregerero, ndinoda kuti mindiro yangu kwavari yakasimba zvekuti vanonyatsoziva kuti handisi kutambudzwa. Dzimwe nguva mumwe munhu anogona kutirwadzisa, vobva vakumbira ruregerero tongoti vobva vasara vachinzi vange vane mhosva, voramba vachishungurudzwa nazvo. Zvakanaka kungosimudza runhare woti ndiri kuda kuti ungoziva kuti handisi kuda kuti ushushikane nazvo. Kunyanya neni nepane chinzvimbo chandiri, ndinoziva kuti vanhu
vakakanganisa pamberi pangu. Pamwe vakaita chinhu chavasiri kufanira kuita, vonzwa kurwadziwa. Saka ndinobuda munzira yangu kuti ndivafonera ndichiti inzwaka, pakanaka, ndakakanganisa pakawanda mupenyu hwangu, saite basa nazvo. Iva neunhu hwengoni. Uye ndinzwei, handina kusvika pasi pano ndine unhu humwe chete, ndakagadzira humwe. Unogona kugadzira maitiro chaiwo. Pane unhu nemazvariro atakaita, chokwadi. Unhu hwedu hunobva mune zvatakapiwa naMwari nezvinhu zvinoitika kwatiri mumakore ekutanga eupenyu hwedu, tinoti unhu ihwohwo. Chinhu chawakatanga nacho kubva kwekutanga hachichinjiki, asi unhu hwako yomunhu hunogona kushandurwa kana kuvandudzwa. Ndichangoramba ndiri munhu weukasha, asi ndakadzidza kusatsika-tsika vamwe vanhu kana ndine ukasha. Saka unhu huri pamhando dzakasiyana-siyana. Kutaura chokwadi, vamwe vanhu vachadzidza zvakati wandei panyaya dzekuva neunhu hwakashata kupfuura vamwe. Vane unhu hwakasiyana. Une vanhu vanofara, farisisa, nevanhu vanodakara. Vopaka motikari, vobuda, havatomboziva kwairi, asi zvinotovasetsa, zvese zvinongosetsa. Unogona kungononoka kumusangano wakakosha, asi vatonakirwa nenyaya kuti havasi kuwana motikari. Iwe zvino wochiti nai wadini waitawo semunhu ane njere. Mirai ndikutaurirei, pane vamwe vanhu vakangozvara vaine mufaro. Kufarisisa zviri nyore kuti vagare vachifara nekupemberera. Ndinofunga kuti Devha akadaro mbijana, akatyora hake, asi zvizhinji zvinomushupa, uye ndofunga zviri nyore kuti afare. Ndakati dzikamei. Ndingori, ndoda kutakura musoro wepasi wese, kunotova kutadza kwangu. Uye ndakabvira kare ndichingotara mitero yenhema, chinova chinhu chandakazoshandura makore 10 kana 15 apfuura. Nyaya iri pakuti ndaifanira kushanda zvakapfurikidza kuti ndive nemaitiro akanaka kudarika zvaiita, asi haungazvinzwira tsitsi pamusaka paizvozvo. Usati ndozvandiri, ndozvandiri. Usazvishandise sechikonzero chekuti handina basa nedambudziko randinaro. Neruyamuro rwaMwari ndinosvika pekuti ndinenge ndava kukwanisa kuva nemaitiro akanaka nguva dzese. Kuchengetedza unhu hwakanaka kuri nyore pane kuwana maitiro akanaka zvekare. Zvinotora simba zhinji kusimuka, worara pasi, wozama kusimuka zvekare, chimwe chinhu chausingade chikaitikawo donhera pasi. Zvino wochizofunira munhu wese vakunamatire, wozaza rori nevatendi vekusimudza zvekare, wosimuka, chimwe chinhu chikatika chausingafarira woti hu. Ndakararama sekudare kwemakore akawanda, ndikazopedzisira ndati hazvisi zvangu. Kukwira nekudzika, kukwira nekudzika, kukwira nekudzika. Vandatozoona kuti zvitori nyore kuti ndisaita kuti ndinzwe hasha, pane kuti ndiite hasha ndozozvidzikamisa. Amen. Ramba Satani paanotangira. Maitiro ako ndiye muprofita weramangwana rako. Ndiyo shamwari yako kana muvengi wako. Ndicho chinhu chinodhonzera vanhu kwatiri kana kuvadzinga kubva kwatiri. Iro ndiro simba hombe richaita kuti tizive tichabudirira here kana tichatadza. Taura chokwadi, zvine basa rakawanda kuti tikufadza here Mwari. Ngatigarei tichiziva kuti maitiro edu pamusoro pedambudziko ndiro dambudziko chairo. Sevateveri vaJesu Kristu tinofanira kufara kuti tine mupedzi wedambudziko ari kugara mukati mehana yedu. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.